kunoitwa zvanyadza mashosha. Ndiri kurarama ndiri nzvimbo yeEpwell. Ndiko kwandiri. Dambudziko rangu ramira rakadai. Funga makambouya ndiri munhu aikurwa hembe ini nemhuri. Musikana iye asingafambi nababa vacho tese. Takazobva nzvimbo yeGuruwe, zvakatangira tiri kuGuruwe. Takabva kuGuruwe takaenda kuWaterfalls. Waterfalls kwezvo zvakaramba zvichiitika. Sekudaro ndobva zvamira zvatanga futi. Zvatanga kudaro baba vakazoramba vakungoita zvavaita. Svika mwana akatanga kubuda honye. Vachiti vari kufamba, vakafamba dzimwe nguva ndangoona vauya kana nemvura yekuti unogona kungosvika nemvura yavo kana mukagubhu. First time wakauya nemvura yanga iri mukagubhu ine kamunenge kamuchinjwa kakrosi so. Vakanditi mvura iyi pane kwandaenda kwandawanzi panokushandisa mvura iyi. Asi chakanetsa mvura iyo havana kugeza. Ndakageza ini nemhuri. Tikanzi gezai mazuva matatu. Tikageza nemhuri ivo havana kuigeza mvura iyo, takangoisiya kusvika tizozoirasa. Kamuti kaike kakarimo mukati kakazongoshaikawo takazongokashaiwo mumba. Pazvapera ndobva vazoya futi nedota. Takaita dota so zvikanzi potai muchiisamo mvura muchigeza. Ivo tikati sei muchingoda kuti ndichigeza. Zvikanzi ini ndiye ndakatopedza kudhandi ndozopedzesera kuti hapana pataizoona vachishandisa dota riri. Kana zvavanenge vaya nazvo hapana pandakazoona vachishandisa. Saka chikazoitika ndechekuti musi wa2 January last year 2023 mwana akaswera achiti ndiri kunzwa kuvaviwa iye musikana asingafambi. Vatangoti pamwe kungovaviwa. Saka usiku akatadza kurara munin'ina wakabva ashedza zvikanzi mama uye mumbotarisa mwana. Ndobva ndamuka bva ndamutarisa. Ndakaona mwana akazara honye asi dzasina ngapa dzairatidza kuti dziri kubuda. Dzakangonamira dzakazara panerui pake chete. Fandatambudzika kuti ndodii. Kuti ndivaudze kuti uyai muone zvaita mwana musikana mukuru hazvichaita. Ndatotora kadhishi kemwana kekugezera keblue. Ndadira mvura vandamwaya tusoti. Ndobva ndageza mvura dzihonye dzichitodwa dzichitofamba dzichiratidza dziri kutofamba. Ndobva ndasimudza dhishi rero ndobva ndasvika vamutsa. Ndakati vaposhiya tarisa ichi. Mwana uyu anga achiti ari kuvaviwa ndozvinhu zvaachi. Ndofunga kuti zvachimurume here kana zvachimunyeredza achaziva. Ndozvinhu zvamuka ndobvatora dhishi. Vatarisa vasidedza dhishi wekuvakarara. Honye dzewaiti dzinowanzoitika pachinhu chinenge chaora. Chinenge chaora chechi. Panobuda honye dzimwe dzakakora so dzewaiti so. Dzine miswe murefu idzi. Idzodzo ndo dzaibuda ipapo. Vakarasa mvura yanga iri mudhishi mwemwe. Ndobva vatora honye dzedzi vatora peji remukati mebhuku. Mabhuku evana ekunyorerana. Ndobva vakuturira honye dzedzi vapeta. Ndobva vabuda. Vanotaura kuti vari kuenda upo vakangobuda. Pfungwa dzangu dzakangoti kuda pamwe amai unotsvagawo kune maprofita kuti vanonzwa kuti chii chaitika pamwana vachiyashindudza. Saka chakaitika vaitovaka panext door pangu paopposite nemba yedu isusu. Vachivaka ipapo mukomana wavo vaishanda naye vakatowana akanyadhaga. Vasvikudzoka kuma7-7. Vachisvika ndobva vasvikodarika vana ngoti pamwe mumwe wangu aona kuti time hadzichabatana nekuti dhaka rinooma. Ashandudza kana basa rapera. Apedza basa. Kuma3 zvara kunodoka. Akabva andishedza zvikanzi amaiposhiya yakuna ndobva ndaenda. Zvikanzi ndipo $10. Ndakati ini $10 handina. Zvikanzi atsvaga anokupa ndodzoka ndichimupa. Chimwe ndakati inini hapana anondikweretesa mari nokuti ini handiendo basa. Saka munhu anofunga kuti akandipa mari yake ndozomudzosera nei. Asi makaenda murimi munhu anogona kukupai. Zvikanzi alright. Ndobva vatsvaga kune imwe shamwari yavo yakanga iripo. Vati dai wataura kusienda kupo. Ndobva vasoenda panext door nepamba pedu. Vakanzi manonoka amutsawo ndikaenda kupai ndotobva mubhadhira mwana wechikoro asi nemukadzi wacho ndasarwa ne$5. Vapiwa $5 iyo havana kundiudza. Ndakazozvemari kuti vazopiwa $5 ndazosandoudzwa nameni nopamba iyo. Ndobva ngoti handisi mvura yekugeza ndambopinda mutown ndodzoka maya. Pfungwa dzangu dzaingomhanya kuti kuda kwavaenda kuseni pane kwavadhairetwa kuti vaende. Saka ndokwavakuda kuita sei kumhanyira. Ndobva ndavaisira mvura ndovageza svika ndikudzoka mai manje. Vakabva vaenda vakazodzoka ndofungwa mapasi 10 dzemanheru. Vachisvika mwana tesi tatorara ndobva tamuka. Ndomusi wavakaenda nehonye idzi. Ndomusi wavakabva vato havana kuzombodziburitsa kana kudii. Ndobva vangodzoka vachitopinda ndiri kudziisa sadza rokuti nemvura yekugeza kuti vadye sadza. Zvikanzi uri kuitei ndikati ndiri kudziisa sadza. Zvikanzi aiwa inini usandisire sadza. Ndichitodzokera mumba takaona vakutopeta gumbezi vakutoisa mubhegi. Vakutotora kabhegi kakanogara mapepa edzimba nezvimwe zvimapepa zvavo zvebasa zvekuvaka.
vakutorongedza bhegi ravo rehembe yose choo yavo yanga vainayo nyowani vakutoisa hembe mabhutsu dzavo dzese vakutorona bhutsu pata takatoreka bhutsu vakutorongedza. Ndikati asi nekuti kune kubasa kwavaimboenda kunotoni vaive vachitorwa vachienda kunotoni mafunga kuenda kubasa here zvikanzi ndikati kosei nhasi shamwari yenyu dhivha auya zokutorerei kurodhi achikunda mazivese anokutorerei pano pamba chii chaitika zvikanzi ndo zviripo. Ndikati saka zvangu zvazvo zvatobva zvatangire kutondinetsa kuti kubaba vabuda nehonye dzavakabuda mwana manheru vakaenda nadzo izvozvo vari kusvika vachirongedza vakuenda ndatonokubatirei mebhegi zvanzi ausandibatiri saka vakabuda vakaita kuremera dzingava honye dzakawanda zvakadii dzava dzakawanda zvokuti kana kutodzisa muruoko mudaizara ndobva vatongobuda ndobva vatorongedza mabhegi vanati mendi kuperekedzei zvikanzi usandiperekedza saka nezvekutarisa kuti atakura hembe dzese handamусingambozvitarisira ndikasisa ndotogaya vatoenda ndobva ndatozonati matosara mafoma t-shirt avo anga akangosviba netrauzi wani saka kuseni vakatodzoka ndakafunga kuti havazvisva vaenda kubasa tozoshamisika kuseni vari kutodzoka vabereka kasechiwo kavo vakutosvika panext pipe havana kusvika kumba vakutobvisa vakutopfeka worksuit vakutoshanda basa kumba kana kuti vazobvunza kuti kumwana uye zvazomira sei hapana kubvunza munhu akutoita basa atotazva rakwira ndopatakamungoti mwoyo wangu wabva waramba kati agaendi vabvunze ndati ko ndeipiko yamuri kuita iyi zvikanzi zvauri kungoona ndozviripo. Ndikati ndo zvazvinoitwa mungabva mabva pamba muchisiya zvikanzi ndakamboita wirana kuti ini chambosuduruka kuti separation nedivorce zvakasiyana ini handira kukuramba sara pamba nevana ndichamwe ndichiuya ndichikuonai saka ndikuita kuti timboona kuti dambudziko riramba richiitika here ndopana bvunza ndati honye makazodzifambisa sei zvikanzi izvo zvinotozoda taane nguva inini nemhuri yangu nahamutsawo taane matokutongoma pandiri panapa papetori pechifo ndichiuya zogara kuguruwe dzakaita nzvimbo 3 pamba pandaigara nanamwene vangu takabva ipapo tasati takuita zvokurwa mbachi kuda pamwe nekuti vamwe kwavakazomboenda kwachiona kwatakamboenda tese neyo ng'anga yayo yakambouya iyoyo yakataura kuti zvinhu izvi mamusingatoona chete ndokwa zvakatangira zvinhu izvi zvakatotanga kudhara but mamusingazivi kuti ndo zviri kuitika. Takabva tabva ipapo ndobva taenda pamba pemukoma wavo mwakashaya pataunogara pamba ipapo tichiita senge tikungochengetawo pamba patabva futi ipapo ndopatakazonovaka kwedu kwamakazovakwa makauya imimi pai pakazobva futi ipapo ndobva tazoya muWaterfalls panova pastendi pedu muWaterfalls mune ndoma ndakazobva futi ndakuya pano nhasi pandiri nhasi kuti baba wacho kana ivo vasina kubata vachiziva hamene zvavakaita neng'anga yavo aprofita kwatakaenda paropa ndaona kuti zvinhu zvanyanya ndaenda kumusha nokuti upenyu hwavo ndaita patakatanga kutorwa zvinhu vanga kuita upenyu hwekuti nokuti pava pakutorwa zvipetwa kana nemari handiri saka vanga kuti kadai vakatoshanda nyange paisina kutorwa vanga vangoti handamari ndatorwa mari ndangoona mari muchikwama musisina ndazoona chii chakati chisisimo saka handina ini ndakazosvika vati padambudziko iri maitorerwa mari futi zvaitora kana mari vatya mari zvese pakanyaya mukutaurei handina umboona asi chandingangoziva ndechekuti takaitawo machallenges from 2016 so 11 I think it's 11 November madzimai vaenda kumusha vachangobva kuno kuHarare kuenda kwavakaita kumusha kwanga kusiri kuenda kwokushanya asi kwanga kuri kuenda kuda kwokuti vakanga vaita bopoto nevanhu vaikwereta zvinhu ndichibva ndaona ndifamba pava kunyanya kuita noise ndibva ndatora vanhu vavaikwereta ndikagara navo pasi ndikati mese ndichakwanisa kuita sei kukubhadhara asi ndichakubhadhara zvishoma nezvishoma ndichizama kudambura mitauro yakanga ichiitika. Ndakatovaendesa kumusha ndava kudambura mitauro yezvikwereti zvavakanga vachikwereta ukuwana zvikwereti zvakaitwa 2015 ndisingatozive effect zvakaitika zvekuti ndakasiyira vadzimai mari ndabva kubasa yaisvika 15,000 years ndavasiyira mari hamene kuti vakasara vachiitawo sei ndaenda kubasa kwangu zve2 weeks then ndakangodzoka nditi nditore mari ndizobhadhara vanhu
ndaguka ndokunga ndakakwanisa kurikavha mari yavakashandisa yese yakanga yava 7,000 then ndakabvunza tipo mari yakafamba sei, vakanditi ano ndakakweretesa amai vari kulandani vakati vachazondidzosera zvakati. And then chiri pava chiri kunetsana vangu mainya kundibereka vakanga vashanda vakanga varipo pazvikaiti, so ndakavapa mari $20 dzekuti mai vangu vabude pazviri, ndikavakwidza ndikati endai kubudirira tisare ndipedze nyaya dzangu. Then tichiri ipapo ava ndo pavakatiza vachitosendwa meseji namena vachienda kudomboshava, vakatiza vakaenda kudomboshava nevana vese, vatiza vaenda kudomboshava nevana vese. Shuwa ndakasara ndikarwadziwa. Vanhu vavaikweretera mari vamwe vacho vakanga vachiita zvemishonga, handi muri kuona, vanotozivikanwa kuti vanoita zvemishonga, ende ivo vaitora mishonga kune vanhu vaya futi vachiposa kunani kuna mainini wavo vaiva kulanda. Mainini wacho hamendo vaitengesawo vaita sei itovakwana. So ishu yakazosvika pakuti vanhu vaiva kuuya pamba vachinetsa. Ndakazoti ano chinyarire mese mimi vanagogo vaya, ndikavati ano ini chakubhadharai mari yacho, vamwe vanga vakweretwa $300 vamwe $150 zvichingodaro. So ndakabva ndawirirana navo ndikati muchienda musha, ndokwakaenda musha. Vachingoenda kumusha after 2 days ndakafonwa chinzi tangosvika kumusha tashawa hembe dzese. Ndiri kuNovarare tashawa hembe dzese hawo. Ndikati aureti ndichauya, ndangoti otherwise munhu asiri kuda kuti tachienda kumusha kuya. Ndibva ndazofonerwa zvikanzi ndozvaitika, ndofoita mhuri yangu bheki futi kudzoka nayo kuHarare. Ndikati ngaive kuti zvino kwandiri kwati toona kuti zviri kuitika. Ende ipapo pamba pasina munhu kuti taikwanisa kublame ipapo. Then ngakanganisi ipapo takararama nenzira iyoyo tichingodaro, asi zvinhu zvaiti zvichishaika. Mandati ndokutraya zvinhu, mandatiwo sapoti chisanganisa hembe dzangu nedzako moto.
zvamboona chii zvikuitika. Dzangu dzevana nedzako ngadzisasangana, shuwa dzairega kusangana, dzake ndo dzaienda. Dzangu hapana iruta sei iri kuenda. Ndobva ndamupa mari ndichiendese mwana womukutaura iye ane urema ukadoma kusanda mwana nzvimbo ukadoma. Akaenda pambari akadzoka achifamba netsoka achiti ndangoona ndava mukombe ndisisina zvandinazvo kana mari kana hembe kana chii. Ndazobatsirwa nevamwe achifamba netsoka asina bhutsu. Iurotaura kuti wabviswa zvinhu zvimukombe ukasanzwa kuti wakadai. Saka challenge yaitika ndeyekuti munhu wangu kuti akanga ndaakuridha kuti pane kaunga munyepa karipo kakuita advantage yezvinhu zvakaitika. So ndanda kuita pamwe ndichitarisa pamwe pacho ndichiwiga mari yekuti ndikauya naye kumba iye ndikasamuratidza ndakuona kuti ndoita mazuva mangani naye ende zveshuwa. Muri kuti imimi mune fungidziro ndichida kuona kuti mari inogona kushaika here kana kuti inodi then mari yaiwanika ichi ndinayo kuti womanzi ndisamuudza ndemari. Asi challenge yange iripo ndeyekuti ukangomuudza